Inini am a man aged 33. Nyaya yangu yandinayo ndeyekuti nemudzimai wangu tine 7 years taroorana. Vana vedu i2 but handisati ndambonakirwa nebonde. Yes, mazuva atakatanga kuroorana zvaifaya. Ndaitopiwawo bonde chero masikati machena chaiwo. But zvakaitika for the first 7 months taroorana. Zvakazongochinja munhu ave nepamuviri pe-first born yedu. Ndikati pamwe inhumbu. Ikazvarwa ndikati pamwe mafamily planning ainwa. Tikazogara almost 6 months no sex. Then pandakati tichiita bonde sevanhu vanga vane nguva, akandiudza kuti unondisemesa. Ndakabva ndaudza hama dzake tikayananiswa zvikambochinja. Akazotanga futi takabva tayananiswa more than 4 times nenyaya yekuramba bonde kwake. So takazouya muno munyika yevatorwa. Aive akunyatsotaura kuti handisi kuda, usandibata. So amai vake nedzimwe hama dzake they know that story. So secret hombe yavapo ndeyekuti zvechipfambi ndakazvitadza kubva kare, but nokuda kweattitude yemukadzi wangu pamwe ndichazoitawo girlfriend nekuti tinoita bonde kamwe paweekend, either Saturday or Sunday. And patinoita pacho tunoita 1 round zvatokwana, hachatode. Then ndoshandisa 2 rooms zvokuti chero masikati tine mukana wekuita bonde, asi haadi. Nawo ari kune imwe room ari pafoni. Mukadzi wangu ari interested nema-African movies zvokuti anovata na11 p.m. omuka kana na4 p.m. oswera muswere wese ari pafoni achiona mamovies. So quality time nemumwe wangu hapana. So once taita 1 round kudaro, ndinotozoita another 3 rounds nemaoko angu yatinoti masturbation iye. So ndatambura, ndo secret yanguwo. Dambudziko iri ndingaripedzawo sei nhai guys? Thanks kune vachabatsira.